Tiri pa Most High pa Gomo Guru Heights Shopping Center ndo patiri tichida kumbonzwisawo zvakawanda nevanoshandirawo vari ipapo vanoitawo basa rekuruka nezvakawanda zvinenge zvichiitwa ipapapo. Nyika itimbonzwisa zvakawanda kuti COVID isati yatanga yavhiringidzawo sei basa. Ndina amai vandinawo pano muzvara nhasi kuzenge tichikurukura nezvekunzwisisa kuti zviri kumbofana kufamba wani. Amai makadii? Tiripo edu makadii. Tiripo. Ndinoitwa Cloud Mombe ndozita. Mungatanga nokutipawo zita renyu kuti munoitwa Nechilimanzi. Tinoita basa rekuruka, kushandisa maoko. Zvimwe tinotengesa, zvimwe tichihodha, zvimwe tinoruka nemaoko edu. Panapa pabasa panotisimudzira kana tichiruka pano. Tinoita mabasa akawanda. Kuruka madhoiri, kusona. Tinoruka zvakadaiwo ari maplate-mates. Maplate-mates. Yeah, tinoruka machair bags. Tinoruka mabed cover. Tinoruka madress. Tisati tapinda muCovid taishanda zvakaoma. Takakurisa vana vedu panapa tikapinza chikoro tichiwana panapa. Vamwe vachitoenda kumakosi vachishanda panapa. Basa redu rakanga riri basa raibudirira kudhara COVID isati yasvika. Nokuti takanga tichiterera dzimba. Chero vakanga vasina vanovaterera dzimba, vaiterera dzimba kuendesa vana vavo kuzvikoro. Kuita mabasa akawanda mudzimba takanga takamirira isu semadzimai. Asiko zvino izvi nenyaya yeCovid-19 zvinhu zvedu zvese zvaderera. Hatichisina kana chimwe chinhu chatiri kutombowana pano. Tiri kungorinda nzvimbo yedu kuti nedzimwe nguva tikabva pano tikagara kudzimba tinotorerwa nzvimbo nekanzuru. Saka takungoya mazuva mashoma tichigara 3 days pasvondo. Touya togara 3 days pasvondo zvikuru paweekend. Tichitotamirawo kuti pamwe paweekend tingatowanawo vanhu vashoma vanotitengera, but kuwana kwacho kudiki zvokuti pangatengerwe vanhu 2 vazhinji vese vanodzokera vasina chinhu. Saka zvinhu zvakatiomera panguva ino yeCovid. Nguva yelockdown takaona nhamo. Inguva yekuti vana muchiona vari kufamba kudai so vakararama nemanhanga nenyemba. Takanga takuenda kwaisvikira varimi vekuruzevha tichitora zvinhu zvedu izvozvo madhoiri edu yaya tichinochinjisa ikoko nechikafu tichipuhwa chikafu kuti vana vararama. Ndo basa ratakanga takuita paCovid-19. Asi Mwari vakangotinunura zvedu asi takaomerwa. Hatina kumbowana patakabetserwa kana nechimwe chinhu. But nokuda kwaMwari takangorarama chete. Taitoonawo vamwe vachitosumudzirwawo vachinzi ndokuti vari kushanda basa remaoko vane zvavari kupiwa, asi hatina chatakapiwa pano panzvimbo pedu apa. Hapana chatakapiwa kana chatakamborangarirwawo kana nehurumende haina kumbotirangarira. Kusvikira nanhasi tiri vanhu vari kungotambudzika. Tiri kungovavarira zvokuti munhu mwana wako haangafi wakatarisa. Unototi pano wabata tikambonodzura nhokwe tikamboruka tumabonde. Tiri kutambudzika. Hatingamboti tatosununguka, aiwa tichiriko kutambudzika kwacho. Isu tinofungawo kuti dai taiwana rubatsiro, isu tichikumbirawo rubatsiro kuti dai taiwana rubatsiro. Iko zvinezvi tinenge tiine basa redu riri panapa. Zvimwe takaunganidza imba payakagara ipapapa yakazara nezvinhu zvedu. Asi hatina maketi. Dai taibatsirwawo nekuwaniswawo maketi. Panapa tichibatsirwawo nokuti kana tikashaya dzimari dzekuhodha tipuhwawo zvinoitawa vamwe. Tinongonzwa isu mumaredhiyo zvingonzi vekwakati vapiwa mari yekuhodhesa kuti vasumukire. Isu hatisati tambowana rubetsero irworwo. Kubva tichitanga pano hatisati. Asi tinongozvionerawo kuna vamwe.
asi mwoyo yedu inozvirwadzirwawo, inoshuvirawo kuti dai tabetserwawo. Zvakafanana kunge uine mwana wako. Vamwe vana kana vachipuhwa kudya, umwe mwana akamira panze anonzwa kurwadziwa. Asi ari kudya anonzwa kudi kufara. Saka isusu hatisi kufara nokuti hatisi kumbocheukwa kuti pano pahaisi pane vanhu vacho vanobatsira nyaya idzodzo. Tine matanho atinovapa akawanda, tivaverenga vanouya panapa vachitora mazita edu nezvitupa zvedu tinonyorwa, tanyorwa. Hazvina zvinombotibatsira, kana chatakambobatsirwa nacho hatina. Asi vanongouya vachingotora mazita edu vachienda nawo, pamwe ndo vanotonowana nawo. Ndo zvatatakutofungawo kuti pamwe mazita aya vari kutora aya vari kutogena nawo, ndokuti vanotinyora. Kana ipo paCovid apo vakauya vakatinyora vakati muchapuwa mari pamwedzi, hatina kuzviona kana kutombonzwa zita racho richidedzwa. Totozonzwa vamwe vaakudedzwa vakutonzwa vari kupiwa mune dzimwe nzvimbo. Pano kuno hakuna, hatisati tambosanganidzana nazvo, asi vanhu vanouya vachitora mazita edu pano. Vewelfare vauya futi vachitora mazita edu pano, asi havana chavanotibetsera nacho. Amai Chirumanzi, regai ndikutenda nyangwe nenguva yenyu. Tinongoramba chinamata kudai bhizinesi radzokawo panzvimbo, makwanisa kurarama semuraramiro wenyu. Tinotenda muri weZimbabwe. Aiwa, nesuwo maita basa.